Vadiwa vateereri, we are back with another episode. Ichi chirongwa chatinoti Dzidziso na Sekuru Tembo. Kana muine mibvunzo, please feel free to come to my inbox kana kungonyora mu comment section, then I'll forward those message kuna Sekuru Tembo. Regai ndiva ndaverenga mubvunzo wandakabvunzwa nezuro. Hanzi Elo Nashi, please hide me. Ndibvunzireiwo kuna Sekuru Tembo kuti ndodini ini ndine munyama chaiwo. Kana ndikatenga mudziyo unofa, mari inorasika. Ndakambotenga motikari pabodha mushure mekunge ndatenga second hand, ikangofamba one day ikabva yatofa. Chakandinetsa ndechekuti pandakabva kubodha nemotikari iyi yainge iri nyowani, bangukuru vakabva vati ivo mota idzi ndo dziya dzinozoita zvikwere zvehuku. 4 months later, mukoma Nashi, motikari yangu yakabva yatova chikwere chehuku. Ndakangoti ndichida kubuda pamba, ndikabva ndavhundutswa nehuku yainge yakagara kuback seat. Zvinhu izvi zvakandinetsa kuti ko huku iyi yainge yapinda sei mumotikari nyowani. Huku iyi yainge isiri yangu kana yevavakidzani vedu. Yakangorarama kwemaawa ndokuzoiwana yakafa iri yega iri muzasi memotikari yainge yasviba kuita black. Mota iyoyo yakangofamba ndokubva yanzi yainge yasanganisa mvura neoiri ndokubva zvatorova zvakadaro. Mudzimai wangu akazouya kuno ku-UK first, ndikazotevera, but ari ega aikwanisa kutoita zvinhu zvihombe, but inini kuuya kwandakazoita ndiko kuseparata kwatakazoita. From the airport, motikari yake yakafa, tava kutoda kusvika kumba kwaainge achigara. From there it went down south, Munyama after Munyama, until today. Ndatombozama kuti ndinge ndichigeza negarlic, but zvaramba kushanda. Passport yangu yakashamisa vanhu kubuda kwayo nekuti yakaita maera 3 times. Kekutanga yaiva wrong spelling pazita, kechi2 ikabuda yakanyorwa surname but painge pasina first name yangu, then kechi3 ndipo payakazobuda asi yainge yapiswa nemushini uya unoprinta. Please ndibatsireiwo vanhu vaMwari. Vedare, that was a message yandakareceiva ichibva kuna Haiti. Regai tibva tanzwa minduro yaSekuru Tembo. Uyu ane munyama uyu, chandongoda ngoziva chekuti munyama wainawo unenge watanga watsvagwawo pamweya zvawo kuti ndiwe kugadzikwa here, ndiwe kuzvarwa nawo here, ndiwe kupomedzerwa here. Asi uyu ane munyama, regai ndichiti dai akawana nhoko dzetsuro ogeza dzingave 2 dzingave 3 kana imwe chete, tsuro iri tsuro yemusango, ogeza nayo kamwe chete sikagezero kanoitwa muteuro, oregedza kupukuta, zvinhu zvake zvinotambanuka. Anogona kushandisa zvekare rimwe gwenzi rinonzi do as I say, anoritema ogeza naro achitaura, achipopotera mhepo dzinoteerera urombe dzekurudzi kwake. Mhepo dzikana ari mukadzi, mhepo dzekwaakaroorwa, kana ari murume, mhepo dzekwaakaroora, nemhepo dzemunharaunda dzekupomedzerwa. Opopota achigeza, nachinge apedza kugeza haapukute, anongopinda mumba akadaro. Kana kutora key dzedu dzatinoshandisa dzepamba dziya dzinoita kuti chekuti ketyere nechimwana chacho, icho chiye oisa zvakadaro mumvura, ogeza nazvo mangwanani, achipopotera mhepo dzekumusha kwake. Zvinoita kuti zvekare aitirwe zvakanaka. Kana kuti anokwanisa kushandisa weti yake yaanoita mambakwedza yekutanga yekuseni kunotanga kwezuva, kana ari na 12 o'clock oita weti muchigaba chaanoitira. Weti iyoyo ongoisanganisa nemvura shoma, ogeza zvekare kumeso kwake, ogeza maoko ake, achipopotera mhepo dzerudzi nevanomupomedzera mweya yakaipa, achiramba zvinhu izvozvo. Mhepo yekusabata chakanaka inotaramuka paari. Handizvo izvozvo ndo zvega zvandingakwanisa kutaura. Kozoitawo kwane zvimwe zvekuti zvinoda kunge achizoshambidzwa jambwa racho, asikatauriro kaita, rega ambozama kushandisa izvozvo zvidiki tione kuti anosviswa papi.
vedare ndo yanga iri dzidziso yasekuru Tembo. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please feel free to write in the comment section zvacho zvamunenge muchida kuti sekuru Tembo vange vachitidzidzisa.